Right. It's happening live. Tiri pambudzi tangatauya parufu rwa Delphin. Tichiti mwana shaya sakambe ngatodzikiswa mugrave yake. But paita vemweya varikuti mwana wedu mupenyu. So as you can see right now tabuda mu grave side. Tava panamp. Tava kuda kuona kuti mapostori anoita sei. Vemweya ndovataa kupanguva yekuti vaite zvavanoita. Vanhu tokumbira mubve. Vemweya vega ndovauya pamberi. It's happening live. Those attacks are going on. As you can see, there she is. Anonzi Daphne, as you can see. Tava kupangua. Ndarambi zvobudisa phone, saka ndichazokupa pictures. Trust ubonyora nyaya yemunyuspaper.